Tinokutendai. Chapter 5 kuva verse ya 1. Pane chiremba chakanga chiri padziva reBethsaida. Apedza 38 years ndo pakazowana munana wake. Zimbabwe yane 38 years ichitambudzika. Zimbabwe yane 38 years tichishungurudzika. Industry yakavharwa, mabasa hakuna, muzvipatara hamuna mushonga. Gore rino rechi 38 ndo pane munana wedu. Ngati gore rino rechi 38 Mwari achakupindura. Gore rechi 38 Mwari vachaita munana wavo igorashe. Hatisi mudziema wakwaidi chitenda Mwari. Ngatiko tamise uso wedu muzita raJesu. Kuna Mwari wamasimba ose panguva yamasikati ano tinouya pamberi pechigaro chenyu Mwari. Manga makaronga zuva ranhasi nenguva ino muno muMhondoro panzvimbo yekomubayira. Mwari hakusi kuziva kwedu asi kugona kwedu. Baba vana venyu vauya panzvimbo ino. Baba, tarwadziwa kwenguva refu. Kubva 1980 hapana pundutso yakamboitika Mwari. Kurwadziwa zvinhu zvichirema, ropa zhinji rikadeuka, vanhu vakashaikirwa, vanhu vakarwadziwa. Baba, tinotarisa kwamuri Mwari, iyemi muvambi nemukwaniso kutenda kwedu. Makatipa mutungamiriri wedu President Nelson Chamisa. Hakusi kugona kwedu, hakusi kusarudza kwedu, hakusi kuziva kwedu, asi Mwari ndimi makazvironga. Zvatakanga tisingazivi Mwari maizviziva. Zvatakanga tisingagoni Mwari maitigonesa. Baba, makatipa mutungamiriri, ndimi makamusarudza, ndimi makamunongedza, ndimi makamuzodza. Chamati yes, hapana anopikisa. Chamati no, hapana anoti yes. Zuva ranhasi muMhondoro, nyika yeZimbabwe Baba, ndinotenda kuti mweya mutsvene hamureve nhema. Tinonyengetera wamasimba ose masikati ano ndichiisa programu yese mukati muruoko rwenyu, kubva kuutungamiriri hwese hweMDC Alliance. Ropafadzai vatungamiriri vese muno muMhondoro vari pano nevasipo. Ndinoti the wave of the Holy Spirit ngaibate nyika yeMhondoro ichienda muZimbabwe yose. Baba, ndinokutendai, nyasha dzenyu ngondi dzenyu ngadzive panzvimbo ino, in the name of Jesus. Maoko mudenga. Ari maviri. Ramba vakadaro. Kana kasoka nozi moro nerera moro. Kana ukanditi moro nerera Chamisa tatichengeta. Unoziva kumudenga? Ari maviri. Moro nerera moro. Moro nerera moro. Chamisa. Moro nerera moro. Moro nerera moro. Chamisa. Moro nerera moro. Moro nerera moro. Chamisa. Moro nerera moro. Moro nerera moro. Chamisa oye! Pamsoro leadership ya province, national iri pano, pamsoro president. Pano ndakamirira vechidiki. Vechidiki ndiri kuti tiri pano nhasi
tanzi hoyo mukana watapiwa pano ndewe kuti tichite 5 years dekudefine our future, tichite 5 years dekusecure our future, tikuenda kuti 5 years dekudependa our future. Chisamba machisa takaita rombo rakanaka neuchenjero watangirai kuti vakatipa president wechidiki vachamisa, vatipa president wechidiki kudaro chinoreve kunese wechidiki zvero vatapiwa mukana wekuwana education yatinochemera, tapiwa mukana wekuwana free primary education kune vana vedu vatabara isu, tapiwa mukana zvekare wekuti kuzvipatara isu vechidiki tisu tiri kuzvara, vakadzi vedu ndo vachiri kuenda kuleba, tapiwa mukana wekuti kana tovabereka vachaberekwa zvakanaka kuzvipatara ikoko nekuti kune kwawane health care. Chisamba machisa, chisamba machisa. Tapiwa mukana zvekare wekuti kugara mumagoronga kuchiguma, tapiwa mukana zvekare wekuti kuswera tiri kumashopsi kuchiguma, tapiwa mukana zvekare wekuti kuswera tiri kumagadheni kuchiguma nekuti mabasa achange achika, mabasa achanaya. Chisamba machisa, chisamba machisa. Vechidiki hero basi izvo zvochete tozviwana kana tinge taenda kunovhota. Musi wekuvhota uchinge wauya, chingira kuti uwe number 1 papolling station, unovhura kalaki, uchisvikapo so pa first page vanenge varipo mukuru advocate Chamisa X yako ipapo, wesa X yako ipapo wareva kuti chiko, wareva kuti more jobs, wareva kuti good health, wareva kuti free primary care. Chisamba machisa, chisamba machisa. What yes opportunities, what yes. Thank you so much. Thank you guys. President izo zikurwadza mumushamuno izvozvo. Kliniki yemuno president haina kana chirimo, vanhu vatenda kutenga mushonga uchegutu, haina kana dhokota ari muno. Why tiri kutaura zvinizvi? President pamunenge makutungamirira nyika ino muna September muone kuti masvigadzirisa. President vana vatinawo muno vari kushupika nokushaya kwekuenda, hapana zviri muno. Kachembi makaona kadiki diki, mafamazi ekunoka haasi kubatsirwa, vari kunyimwa chibage nyange hedu tisingachide, asi munhu wese chibage chiri kuya muno nezviri kuuya nefertilizer nezvehurumende. President tokumbirisa, makaona ndakuziya kuofisi kwenyu maakutonga ndichichema nemusha unowu kuti musha uno ugadzirisike, vanhu vekuno vagare zvakanaka. Ndokutendai nekuya kwamaita. Saka vanhu vese ari pano ngatichiomberai maoko kuti tambire president vedu nevakuru vauya navo maita. Chisamba machisa kukula mazina mune goda muri dziri vangu mai muri makachaseko. Thank you. 2 minutes. Chinja maitiro yezvoko Tsvangirai oye, Tsvangirai oye, Chamisa oye, Chamisa oye, yezvoko makadi mondoro yakanaka, chiripo hedu, ndiripo pano nemufaro mukuru. Mufaro wandinawo chandiri kuona pano president ndechekuti madzimai chaiwo chaiwo ndo akabata pano. Akasunga chinhu chavo chimwe chete chekuti vanoda kuti president vachamisa vaende kuState House. Ndechekuti chiri kutirwadza isu samadzimai, tiri kurwadziwa nekushungurudzwa kwatiri kuitiwa mukati menyika ino yeZimbabwe.
kuti isusu tisi tiri kusangana nemadambudziko akawanda kubva mudzimba macho matiri kusvika patiri iko zvino pano. Mudzimba tinoshungurudzwa kuti iwe mai zvauri mumba nhasi ndiri kudyei. Murume chake kuziva kuti ndoda kuwana ndiro yakakwidibigwa. Mwana chaiye wandakazvara panguva ino anouya achindichemera ini kuti mai tarisai muone mukadzi wangu ane pamuviri, haana kana teneti, haana kana chokuti angazobetserwe akabata mwana wake. Zvese izvozvo zviri kusangana nesu. Saka president tiri kuchema isusu tichiti dai zvaigona Mwari vatiitira nyasha imi makwanisa kupinda. Nyaya yatinayo ndeyekuti samadzimai takaita chirongwa chabereka mwana tiende. President takazama nepatinogona napo tikapinda mumakitchen meetings tichizama kuti madzimai torai vana venyu varoora makwacha nevazukuru tiende kunoregister kuvhota. I think takakunda danho iroro president. Nyaya iripo ndeyekuti iko zvino president ndinoziva kuti imi pachenyu muri kutoziva kuti vakanyanya kuregister kuvhota iko zvino ndevechidiki nemadzimai. Saka nhau yatinayo samadzimai basa redu iroro takarishanda tikarigona. Chatakukurudzirana iko zvino ndechekuti patakuenda kunovhota ngatidzokerei kuti zvatakaita izvozvo kuti mwana muzukuru handei tinoregista, mwana muzukuru chihandei tinoisa X yedu vana president vachamisa. Ramba vakazungudza mari. Muri kuona here vachitora vakamirira madzimai. Tinokutenda vana baba vakarejisa kuvhota simudzai maoko. Right, munhu wese akarejista kuvhota simudzai ruoko. Chisa baba chisa. Chamisa hoye. Yesoko. Isusu tinoda chikafu atidi masikafu. Handiti? Tinoda chikafu atidi masikafu. Nekupisa kuri kuita kunze kudai soona hauna chikafu asi une sikafu. Hazvimeke sense. Ndizvo kama youth. Navachamisa ava munyika yeZimbabwe ino yatiri tiri kuendeswa next level. Kubva ini pandakazvarwa mumwe murume aingotonga but hapana chaibuda. Izvozvi ndine 21 ndiri muyouth ndafanirwa ndiri pa next level but hakuna chiripo chiri paground. Nemadhara angu ari kunze uko. Tida kuti tisapote president vedu vachamisa. Handitika tinoziva tinoendeswa chi DJ chingoti turumbi chani. General, I salute you. Como comrezi, magadi mese. Muri gwera uko. Isa ine next level, muno ese so. Muno ese, andi ton. Muno ese. Uko. Muno ese. Isso. How are you?
Vabhasikiti vakati kana mugaba aenda akuchina zano regai ndichida zvechinja zvana vachamisa saka uya pano vabhasikiti uya pano chiza nemachiza isu vaiva zano ichine muridzi wayo Mugabe takatenderana naiye Mugabe pachake kuti gore rino kunovhoterwa vachamisa saka wese waiva mugamatoksi wainzi ndiwe zano tinenge takatungamirirwa navaMugabe kundovhotera vachamisa nekuti vaMugabe ndevakagara vati pandinobva ini panofanira kundotonga ane makore 40 yainzi G40 muzano ndiye unofanira kutonga. Saka masoja achibvisa vaMugabe wanga vavasingazivi kuti chiri kuzopindapo munhu une makore 40 anonzi Nelson Chamisa. Saka kwatiri chiprofita chedu chekuti munhu uchatonga kwabva vaMugabe une 40 years chiri kuzadzisiwa. Hakuna unoramba ini ndiri nhume yezano isingarambiki nekuti nyangwe muparamendi vaitiza vamwe ndichisara ndiri ndoga ndichiti ndakamirira zano navaMugabe. Iko zvino ndakamirira vaMugabe vavavo kuno kuti vachamisa ndo vanovhoterwa. Vakambotanga kundisundidzira uko
vachiti iwe basket unenge wava murongo basket. Ndikati aiwa ndiro chairo, zvino vavuya mubhasikiti racho iroro. Tangova mubhasikiti rimwe chete riri right rekuti Nelson Chamisa ndiye unovhotegwa. Mukaona munhu anoti waiva muzano ndiwe zano achitsvaka kuti ndivhoterei paupresident, moti iwe hausiri wezano. Vezano vari kusapota Chamisa. Asi veJunda neLacoste ndo vari kutsvaka zvavo zvisinei nezano. Ndoda kuti ndikusimbisei nemashoko iwayo. VaMugabe vavatoregedza kuti vadoko vatore 2008. Vavatoti chiregai andotora Tsvangirai. Asi wakaramba ndiye Lacoste uyu achiziva kuti une plani yekuti agotora nemasoja. Saka tose tava kuti zvino takuona wabuda pachena. Gore rino unonyura. Kana vaiti ndinongotaura chete, tarisai zvava kuitika mumaguta mose ikoko kwakasiyana. Vava kusumuka iyo G40 ichiti iwe Mnangagwa hatikuvhoteri. Chavachataura chechipiri ndo chandiri kutaura. Vhoti yemwana weZimbabwe gore rino haisi yekutambisa. Inofanira kuvhotiwa pana Chamisa. Chikonzero ndechipi? Chikonzero chatinoisira vhoti pana Chamisa ndechekuti isu vakatanga kugwa hondo yechimurenga takawina nyika. Tawina nyika tikatora vhoti tikasiya ipapo. VaChamisa vari kuti vhuma katoita handidzoseri sure handirivhesi. Saka pedu papera. Poda manje peshanduko yekuisa ufumi kuvanhu vose. Iyoyo hondo nyangwe vanoverenga Bhaibheri haina kumbogwiwa nevanhu vanenge vakauraya vanhu vane ropa mavoko serakaita sana Mnangagwa. Nyangwe akaimba akati open for business, hakuna unovuya kuisa zveufumi. Zvinoda munhu une mavoko akachena akazodzewa naMwari saSolomoni. Nekuti panguva yaSolomoni unonzi mari akaita sematombo. Ndo yatinoziva kuti panguva yaNelson Chamisa uchaita kuti mari neufumi huru muno muZimbabwe iite sematombo zvaanotaura kuti iSwitzerland yedu. Ndosaka tisingazorori kufamba naye tichimukumikidza kuti aiwa vana veZimbabwe zvezano zvakapera, chitarisaiwo ipapa. Nyangwe isu vezano tinotsvaka vorufaro tatisinago, tatorutarisira pamwana uyoyu. Hakuna mahumbwe ose anoitiwa mahumbwe awo. Mahumbwe muchamaona maperera anoita. Vachatanga kutemana nekurovana nekuti hapachina chitunzi chekutonga. Kutonga kwaigwa kuna vaChamisa. Nyangwe asingade achida hazvichakoni. Kana muchiti ndonyepa, regai ndikutaridzirei kuti nyangwe minyengetero yonamatiwa yava yekusunungura paya paisungwa neZanu. Zanu yaiti kana kwaindwa kumaelection, vamwe vaitotsvaka kudeura ropa kuti rinde muvhu richengetedze pawa yavo. Asi ko zvino isu tachenjera nekuti tine mufundisi kavaChamisa, vamwe tiri madhikoni. Tinobva taita munyengetero wekutora simba kubva muvhu rayo vanoti ritukwe. Ndiraindite iyoyo. Tovavhu chete ubate so. Apa ndo pamava kubvisa masimba eLacoste manje. Ukanzwa kuti Lacoste yatonga taita munamato uyu, wozondibvunza Mwari havatenderi izvozvo. Ngatinamatei. Mwari tinokutendai masikati ano.
tinokutendai nekuti imwi makada Zimbabwe. Gore rino mukatisimudzira muranda wenyu Nelson Chamisa kuti agotitungamirira. Tinokutendai nekuti muri kuramba vose vakadeura ropa kuti vatitungamirire, vatungamirire nyika ino. Uye tinoti bvisai kutukwa nekuchituko chamakaisa muvhu redu, nekuti vakuru vedu vavadeura ropa risingafaniri kudeukwa. Muchirichenesa kuti richisunungura upfumi hwarinahwo hwamakaisa mairi. Tinokutendai nekuti matinzwa, uye tinokutendai nekuti muchagadza Chamisa zviri pachena. Muzita raIshe wedu Jesu Kristu. Amen. Soroi, President wedu, Advocate Honorable Nelson Chamisa, Soroi vakuru ve Alliance Varmute, Soroi vakuru ve Province ino, Chairman Chinake na Chairlady, Soroi vakuru vese Varmutende, Soroi Chita Che Mondoro Mbaira Makadini. Maitiro Patashika nguva ino nhasi muZimbabwe uchiona nzvimbo dzakaita sana Mondoro Mbaira kwana Ishe Chikona Mombe Mashaya Mombe, ndo paunoona kuti for 38 years ZANU was asleep. ZANU was doing nothing. Mondoro Mbaira, exhibit A kanata matari. It's exhibit A for underdevelopment. It's exhibit A for ZANU PF failure. Vano prosecutor vedzimosha tinofana kuisa ZANU mutare convicted for criminally underdeveloping Mondoro Mbaira and other places like this. Zvinorevei kuti 38 years after independence unoita nzvimbo isina chipatara chisvinu, unoita nzvimbo this side of Mashonaland West, kune Mashonaland West mbiri, kune Mashonaland West mbiri, kune Mashonaland West ya Mugabe yakwazvimba, ndo ine mauniversity yoyo vana Chinhoyi University of Technology. Kozouya Mashonaland West yet this side of Bulawayo Road, ina Norton, ina Mondoro Ngezi, ina Mondoro Mbaira. That one yatiri ino nasi. All of you are fourth-class citizens of this country. Independence yakangouya ikangokusiyai ndokungokubaibisai kuti bye bye. So 38 years after independence, how do you have a community isina chipatara? Pane ka hospital karapo, akana ma doctors, akana mushonga, vanhu vanotokwira bhazi $5 kuenda paCheguta. Muchegutu macho hamuna zviripo. Iyi Mondoro Mbaira yamuri kuona iyi hamuna industry iri kusustaina community ino. Mapraza ari kure uku
So vanhu vari kukiya in this community. So basa riri pahurumende yavachamisa ichatanga basa musi wa1 September ihombe. The task and function and obligation yekutransforma nyika yedu kuti tichinje nzvimbo dzakafanana nana Mhondoro Mbaira ihombe. Zvoreva kuti election iyi, this election, the election ya 2018 is the biggest fight of our life. Ndo hondo yedu, vamwe vakaenda kuhondo kuMozambique, iyi ndo hondo yedu. This election is the most important election we are fighting, those of this generation. Zviri pachena kuti tiri kunosarudza zvinhu zviviri. Tiri kunosarudza chiedza over darkness. It's a choice between light and darkness. It's a choice between evil and good. It's a choice between hope and hopelessness. It's a choice between jobs and unemployment. It's a choice between love and hatred. It's a choice between Nelson Chamisa and Emmerson Mnangagwa. Reskafiri unopfeka skafu uri spanera nekunopisa kwese unoona rakapfeka skafu. He's the same man that we know was responsible for the death of over 30,000 people kumatebeleland munguva yemvura. He's the same man Amira Mugabe for 50 years. You can't call yourself a new and new dispensation. You won't go in Mugabe for 50 years. In fact, pasina Emmerson Mnangagwa hapana Mugabe. Asikurakidza kuti Emmerson ari pamusoro paMugabe, pana Emmerson Mnangagwa Mugabe hapo. So that means the Angari foundation of the 38 years of dictatorship that I witnessed Makora Furai. That's why this is the most important election of our generation. It's an election for jobs, election yema basa, election yemushonga, election yema hospitals, election yezvikoro, election yezvitima, election yemagetsi, election yemvura. So no agenda ye transformation yatiri kufamba nayo. Paagenda ya transformation tiri kufamba nezvinhu zvitatu. Chekutanga shanduko, transformation yandataura pano. Chechipiri ma-opportunities. Tinocreata economy inocreata ma-opportunities. Ma-opportunities kana mukana zvinocreatwa nevana vedu vachienda kuzvikoro, vana vachienda kuzvipatara. Tocreata chechitatu, pila redu rechitatu rinonzi prosperity, kugara kwevanhu kwakanaka muma-communities. So tine zvinhu zvitatu: transformation, opportunities and prosperity. Transformation, opportunities and prosperity. Chinja maitiro. Chinhu chekutanga paagenda yedu, chinhu chatiunza pano inyaya yemabasa. Zvinorwadza kuti 38 years after independence 95% yevana vari muZimbabwe havana mabasa marofa. Zvinorwadza kuti tine 3 generations 4 generations dzemaZimbabweans dzisati dzambobayirwa chitupa nemurungu kuti mboseenzawo. So the MDC Alliance program iprogram yekutransforma nyika yedu kuti vana vedu vawane mabasa. Tichazviita izvi through nyaya yeforeign direct investments. Tinotyidzana nenyika dzakawanda dzakatomirira kuisa mari muno muZimbabwe kana pane hurumende itsva musi wa1 September 2018. Tichachinja mabatiro ehupfumi. Kune vamwe vanobata hupfumi kunge musengabere. Vaya vanonzi vachinamasa hameno kuti chinamasa chii.
haugone kuti urane ikonomi nenyaya yezvikwereti, haugone kuti urane neikonomi uchidya mari kunge mushongo wemusana. So mabatiro eikonomi ekumeka sure chatinacho ndo chatinospenda inenge iri nyaya yakakosha. Tozoita nyaya dzekushandura magariro evanhu munzvimbo dzakafanana nedzinoidzi. Pane nyaya iri mugwaro medu yakakosha, inyaya yeagriculture. Hazvigoneba kuti vanhu vagare vachimirira mvura inonaya chete voita agriculture ye3 months. So paprogram yedu tine program chirongwa chatiri kuti the agro-industrial transformation yeZimbabwe. The agro-industrial transformation yeZimbabwe. Kuno kwanambaira kunorimwa, asi zvinorimwa hazvibenefite community inoi. Saka tiri kuproposa maprogram ekuti agriculture yacho ive transformative. Chekutanga tichaisa ma-irrigation schemes yekuti mvura inenge iriko. Vari kundiseka paindaneti nokuti ndakati 365 days a month, 365 days a year munhu achirima mvura ichibuda pairrigation. So one of the anchors yeprogram yedu yemabasa is the agro-industrial transformation yenyika yedu. Chinja maitiro panyaya yemabasa tichaitazve zvakare infrastructure program. Vanhu vachawana mabasa nenyaya yekuti migwagwa inenge ichigadzirwa. Zimbabwe ine migwagwa inoita 88,000 kilometers. Smith akasiya 20% iyo yaane tara, Mugabe akasiya yaane 2%, Emerson tamu minus 15%. Saka tichaita program yekugadzira migwagwa iyoyi, tichaita program yema-railways, tichaita program ye-energy, tichaita program yemadhamu, vana vachiemployiwa, nyika ichidevelopa. But vamwe vachandibvunza kuti but madzimai imimi nevarume imimi election iyi muri kuiona sei? Isu takagadzira gwaro redu rinonzi peace, the plan and environment for a credible election in Zimbabwe. The plan and environment for a credible election in Zimbabwe. 2013 takarohwa nezveusiku, takabirwa election naiye Emerson Mnangagwa. Saka gore ra2018 tiri kuti hazvigoneba, tadzidza, hatisi mapofu, hatisi zvirema, tiri kuda kuziva zvatiri kuita. So chekutanga inyaya yebako rinorana election rinonzi Zimbabwe Election Commission. So tiri kuti Zimbabwe Election Commission must be truly independent. Hatisi kuda kuona masoja mukati mayo, hatisi kuda kuona ma-CIO mukati mayo, hatisi kuda kuona mapurisa mukati mayo. Kana vaitadza, kana zeki yatadza, takadaidzira isu kumusangano. Takadaidzira isu kumusangano, kana mazvikoniwa, SADC ngaive irane election, African Union ngaive irane election, UN ngaive irane election. Nekuti election ino yakakosha. Election nekuti Zimbabwe imbopundutsikawo, so we cannot afford to make a mistake on this election. Chechipiri pane nyaya ye-ballot paper. Ballot paper mazuano mukaenda pa-internet vana ndaona pane vana vakafundapo. Muchaona mukagugula pane nyaya inonzi chromatography. Chromatography ibepa rinosanduka so, rinoita mimba rosodza, roita mimba rosodza, roita mimba rosodza. Ukaisa voti yako pa-X pa-MDC Alliance inobuda yachivhoti cheZANU-PF. Ukaisa voti yako pa-MDC Alliance inodisappear. Vakamboona mapepa acho pakavhotwa panenge pakataipwa so, tinenge tiri tumaketwa kunzi ke. Saka tiri kuti panyaya iyi ndo pane nyaya yese. Toda kuziva kuti ballot paper irabvepi, rauya nani, rini wacho, richienda kupi. Kana pasina izvozvo tinopedzerana. Chechitatu, muno mumaruwa maita mabhinya, muno mumaruwa maita vanhu vasikagaremo vari kushishidzira vanhu. Vamwe vacho vari kutora zvinhamba, zvima-serial number zvema-voter registration slip. Musashishedzirwe
voter registration slip haivhoteba. So akakutorera kabepa ikako zovawo munzwira tsitsi woti Mwari benzi munzwirei tsitsi munhu. Chandida kutaura ndechekuti kana kune masoja, ma-CIO, mapurisa agere muma-communities akafanana neanaya achibhinya vanhu, dzokerai kumabharaki, vanhu vasarudze vatungamiri vavanoda. Chechitatu, chechina kwaina vati baa chechina inyaya yekuti handiti takaita voter registration, vanhu vakabuda vakarejista kuvhota. Saka tiri kuti gwaro racho iroro tofana kuriongorora tese. The new biometric voters law toda kuri-inspecta tese, toriongorora kuti hamuna zvikwambo zveZANU-PF, hamuna zvipande zvaZANU-PF. Tariongorora tosainirana tese, we all have an agreed, legitimate, credible voters law. Pasina iyoyo tinojamuka. Chechi6 vachibaya inyaya yekutuda runyararo, no to violence. Vamwe vedu vana Emerson Mnangagwa mutupo wavo kudeura ropa. Zvemangoromera ndokumusha kwavo, zvokuuraya vanhu ndokumusha kwavo. Gore rino tiri kuti hakuna ropa remuZimbabwe richadeurwa nenyaya election. We want a free, peaceful, fair, credible, legitimate election. Chekupedzisira, hatisi kuda kuti tine madzimambo anoda shanduko, tine madzimambo anoisa vanhu pamberi, asi kune vashoma vavo vari kufurira vanhu, vari kushishidzira vanhu, kunyanya panyaya yechikafu. Food must never be weaponized. Nyaya dzechikafu hadzifaniri kuitwa weapon yeelection. Dyiwa wakanyarara Emerson. Tiri kupedza dambudzo raEmerson, gore rino dambudzo radambudzo. So hatida kuti chikafu chishandiswe, hatida kuti chikafu chishandiswe as a political tool. Pekupedzisira pama-election reforms ari mugwaro redu repeace, inyaya yema-newspaper nema-ZBC. Kana iri ZBC kubva makuseni kusvika ridoke, unongochiona chesikafu ichi nemukadzi wacho, chesikafu ichi nemukadzi wacho. We want equal access to the public media. Tichionawo vachamisa, tichionawo vachibaya. We want, because tisu tiri kubhadhara mari dzinoita veZBC vafambe nezvingoro zvavo. So toda kugumira tichiti hama dzinodikanwa, tafamba Zimbabwe yese. Zimbabwe yakatsuka, Zimbabwe is ready for change. Zimbabwe is crying out for change. So toda kunamata kuti pamunobva pano mubve munokurudzira vamwe vasati vapedza kurejista kuvhota, vauye vazorejista kuvhota muna July or August. Topinda zvedu muballot box. Panonzi moyo ndizvo handidzi? Zviri moyo ndizvo. Tonoisa star vote yedu paMDC Alliance, pana vachamisa maita zvenyu, siyabonga kakulu, twalumba loko. Chamisa, chamisa, Chamisa Maimwana, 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 Chamisa Maimwana, chamisa, chamisa, Chamisa Maimwana, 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 Chamisa Maimwana, Chamisa, Chamisa, Chamisa Maimwana, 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 Chamisa Maimwana. Chisa Papa Chisa, Chisa, Makura Payo, 2018, Esoko, kana mumba musina munyu, musina shuka, musina mufu, kana ukaona baba una kurova, unogoti chamisa, chamisa, Chamisa Maimwana, woto kana shamupasi, muri kuchewe. Chisa mama chisa. Hama tangu. Atika yamucha surende opedi soka.
mudenga. Maoko mudenga. Maoko mudenga. Maoko mudenga. Chisa mama chisa. Kukula. Izenzo. Mondoro mazoti shamisa mani. Maoko mudenga. Maoko mudenga. Vabvisa zanu. Vabvisa vamunangagwa. Vabvisa vamunangagwa. Nezoko. Vabiti inani motuki kana kukonana na vamunangagwa. Dawa dispensation yatakupinda chali kutukana nevanhu. Isu hatui pano kutsoropodza munhu. Tinouya pano kutsoropodza nhamo. Isu hatui pano kuzosora vamunangagwa. Tinouya pano kuzosora zvinhu zvakashata. Isu hatui pano kuzoti wezanu wakashata. Nokuti kereka haina kushata chakashata munhu. Saka isusu dambudziko redu vabita harinei navamunangagwa. Vamunangagwa vanoda kuti opepetwawo vabatsirwe mugango ravari renhamo. Aiwaka. Wodiko kana wakatasva bere. Wakatasva bere ukangoburuka pariri unodyiwa. Saka vakatasva mbada zanupepu imbada munozviziva. Saka tofana kuvabatsira kukatanura mudambudziko ravari. Chinonzi chinja maitiro hakusi kurovana hakusi kunyombana. Kuti zviito zvako zvaunoita zvakashata ngazvishanduke. Kuti kuchinja maitiro kureva kuti matungamirirwo enyika ngaashanduke. Kureva kuti mafambiro anoita upenyu mumaruwa ngaashanduke. Kureva kuti upenyu hwemuyuthi munyika ngaushanduke. Kureva kuti upenyu hwemudzimai munyika ngaushanduke. Kureva kuti upenyu hwababa naamai pamubhedha ngaushanduke. Chisa baba chisa. Kukula. Kureva kuti kana baba naamai vari mumba mavo, nyaya haifani kuva yebopoto kana gakava rakonzerwa nematungamiriro ari kuitwa nyika. Vanhu vanofana kuti vaenda mudzimba dzavo pilo ngaive nyaya yokutaura nezvemanakidziro oupenyu. Ndosaka tiri kusarudzoi vabiti vabhasikiti chairman. Sarudzoi is a do or die for the people of Zimbabwe. Why is it a do or die for the people of Zimbabwe? Tiri kuenda kunokuti akunotora nhumba yemuronekedzano iye yakarwirwa nana mukoma. Pavaiti Zimbabwe yauya mukoma wauya mukoma wauya. Mukoma wauya wabhemoza. Mukoma wauya mukoma wauya. Mukoma wauya wabhemoza. Mukoma wauya mukoma wauya. Mukoma wauya wabhemoza. Ona. Tasingazivi kuti mukoma havana kutarisa nyaya kwatiri kuenda vari kutarisa patiri. Chavakaita kungonosvika kunopinda mumbatya dzaSmith ndobva vangoita zvaitwa naSmith. Reason yatakaindira kuhondo yanga iri one man one vote. Reason yatakaindira kuhondo yanga iri yemufaro wemunhu wemuZimbabwe. Yanga iri yokuti mukoma vauya vachibva moza nemufaro. Asi muchaona kuti chatakarwira hapana. Sei pasina chatakarwira? Inyaya yokuti zvanga zvichirwirwa navatsvangira. Ngatirovere Dr. Richard Morgan tsvangira maoko. Ndava chairwirwa naDr. Richard Morgan Tsvangirai nevamwe vese vatungamiriri vari pano. Yanga iri nyaya yokuti liberation struggle zvatakarwira ngazvizadzikiswe. Saka isiri kuti zvakasiyirwa munzira navaMugabe ngatipedzise. Zvatadzwa zvaremera vamunangagwa ngatipedzise. Ndezvipi zvakatadzwa zvatakanorwira
inorwa kuhondo kusunungura nyika inyaya yeudzvanyiriri munyika yeZimbabwe. Udzvanyiriri hwokuti vanhu vanzi vabhadhare mutero wakareba wakawandisa munyika muno. Mukaona keno tax yatinobhadhara muZimbabwe inamba 2 kubva paIsrael. Hongu kuIsrael tinogona kunzwisisa kuti mutero unobhadharwa nokuti chegumi murayiro wavo kubva kare nakare. Ko muZimbabwe sei vanhu vachibhadhara mutero zvokuda kuvavhiringa nokuvasvinyanga? Inyaya yechinhu chatakarwira muhondo chatiri kupokana nacho nanhasi. Nyaya yakaita kuti vakuru vedu vaende kuhondo, vana mukomana nasekuru vaende kuhondo, vasikana nevakomana. Inyaya yokuti vakanga vachitoda kuti munyika medu tigare tine mufaro pasina anombunyikidzwa. Nyaya haisati yagadziriswa nokuti vanhu vanotindwa kuenda kumarali emusangano. Vanhu vanopuwa makadhi emusangano ndo rinokuita kuti uwane chikafu. Vanhu vanozoda kunyora serial number ndo kuti goza kuti unofanira kuwana chikafu here kana kupuwa kuti unorarama sei mbeu nefertilizer. Ndo nyaya iri kupera musi wa1 August pandiri kupinda mbeu haende kubato. Mamajisa kukula vabiti muri kuti 1 September tineta nonoka nemwedzi. Hatina nguva, toda kugadzira nyika. Nyika inoda kurapwa, nyika inorwara, nyika haina utano. Utano hweupfumi hwenyika ndo hwatoda kugadzira. Nyika iri kubuda ropa, toda kumbonosvika tonobhandeja kuti ropa risabuda. Saka 1 August nechipinda chekutanga hakuna fertilizer, mbeu inopuhwa kubato, inopuhwa kune chembere, harahwa nevasingazvikwanisiri, chirikadzi nenherera vanokodzera kupuhwa nehurumende. Iyo yekuti wabuda mubamani iyo hatiitarise. Isu totarisa kuti unokodzera here. Hatitarisi nyaya dzebato. Nyaya dzokuti ZANU-PF mwana weuku ndiye anodya aripo, hakuna izvozvo. Isu roda kuti munhu wese uzive kuti hurumende chirera nherera. Inomirira munhu wese anoshupika. Hurumende anofana kuona mudzimai anoda kuriritirwa. Inofana kuona baba vanoda kuriritirwa. Inofana kuona chembere inoda kuriritirwa. Inofana kuona sekuru vanoda kuriritirwa. Ndo basa rehurumende. Chinonzi hurumende chii? Tese tinobhadhara mutero kuhurumende. Nyika haifani kubroka kana ine vanhu vanorarama. Nyika inofana kuita profit sezvaitwa kuna naLibya. Libya ndakaona vachigovana kuti gore rino kwaitwa profit. Mumaresources avo taakugovana kuti tombopa mari kune wakati. Ndo zvinoita nyika. Kwata kuti nyika inoita mugwagwa ine zvigamba. Nyika haitwe madhasi roads, hauoni mutsauko perwizi, rukova kana road. Nyika mabiriji hapo, nyika haina zvipatara. Ukaenda kuchipatara unongonyorwa kadhi wodzidzokera kumba. Ukaenda kuchipatara unononyimwa kana jekiseni charo chiveve hakuna. Chiza mbamba chisa? Kukula? Izenzo? Ukapinda mumakamba kumapurisa vane nhamo yega yega. Havana kana makombiyuta, havana matypewriter akare aya. Mabhazi haasi kufamba zvakanaka, munozviziva nokuti migwagwa haina kunaka. Matambudziko atinawo kare. Munozviona kuti kezvinoizvi kana tikaita goho redu hatigoni kuenda naro kuGMB nokuti kwokutengesa kwacho hakuna. Mari yacho haiuyi nenguva yakakwana. Musi wa1 August pandiri kupinda mogadzirira. Nokuti ipapa apa pakuuya mufana wechidiki. Pakuuya mufana wechidiki. Chisa. Iko hakuna baba vanobata gejo mwana wechidiki akamira pasi pemvuri. Vamugabe kutatarika negejo isiripo chipindi munyika mvura hainayi. Vamunangagwa kutatarika negejo tiripo mvura hainayi. Chisa mbamba chisa. Chisa mbamba chisa. Chirere chikokurerawo. Makatirera vana Mugabe tikaenda kuchikoro. Chizororaiwo mubotura befu muone kuti chinonzi mudyandigere chii. Kwete kungoda mudyandimire hauna kunaka. Saka hai musatukana nehama dzedu dziri kuZANU-PF. Vamwe havasati vaona nokuti vana vembwa
sunuru musumweche asi ziva kuti umbwa tinozosunura papa tupopi tuyando tinoruma wesi ndaona marumira abasket ndikati ndokabva akazosunura ma ndikabamatiza kukula takaiona nyaya kare kare kuti nyika yendi mberi musati machinja maitiro zvinoona Mnangagwa vanzwa tati chinjai maitiro akambwa tiri kuti chinjai munhu vabvisa mugaba wangoita zvaitwa izvozvo ndo zvaanongoita isambambachiza kukula izenzo hakuna hondo yenyika inorwiwa nemadhara hakuna hondo yenyika inorwiwa nevanhu vasati vakange vari vechidiki hondo yorusununguko yakarwiwa naMugabe achiri wechidiki hondo yorusununguko yakarwiwa naChiwenga achiri wechidiki hondo yorusununguko yakarwiwa naMnangagwa achiri wechidiki hondo yorusununguko yakarwiwa naTongogara achiri wechidiki vakomana vanga vane muono nevasikana vana Joyce Mujiro vanga vane muono asi chinoita nechekuti unombotanga uchiona wozopedzisira wakuonerera nokuti unenge wanonoka wafunga zvemunhu abva uye ndozvaunenge wakuteedzera saka toda kugadzira nyaya iyoyo kuti wechidiki wese pauri nanamai tibatane pamwe chete tizive kuti 2018 igore rekusunungura 2018 igore remufaro 2018 igore rokuti tinogadzirisa nhamo yanetsa munyika chisa baba chisa kukula izenzo 2018 igore rokuti munhu wese kubasa yes pakanzi hapana basa panenge pakanzi hapana munhu pese panenge zvikwangwani zvovhurwa mafektori ovhurwa mari tinoiwanepiko pakuda anogona kutaura zvirungu nevarungu kuti varungu vauye neurungu hwavo muno isambambatisa kukula izenzo takuti 2018 munhu wese dhora muhomwe hatindi homwe dzinoboka nezvimwe dzinofanira kuboka nemari ndosaka muchiona kuti patiri kupinda muchaona urongwa hwanoda kupa handisi tombopedza nguva tangopinda i1 na1 munotaura kuti miromo yevakuru haiwiri pasi but yevadika haipotsi chisambambachisa tipei half the chance we will score twice kungopuwa mukana chete tinogohwesa kaviri tipei mondo babiti patatiri maminista eICT babiti vari kufinance Mugaba akatanga kuti wakomana munozwana kupi kati mudhara hauiketi nyaya iyi yakuda boys negirls ima hamuchazigoni ndokwatuda kudzorera nyika tinokugadzirira nyika hatipedzi nguva yakareba nezvinhu izvi kungogadzira kuti chokutanga tichipinda munhu wese anofanira kuti makambani avhure anovhura sei hakuna munhu anounza kambani yake achitya kubirwa mari so ngatitange tatsvaira matsotsi muhurumende kuti muhurumende muite vanhu vane maoko akachena vanhu vasina maoko ane namo mariwo maoko avo ane urimbo maoko avo ane glue pavangobata vanofunga kuti unombora sei nyika haidi vanhu vane nhomba inoda vanhu vanoda kuti nyika ifambe vanopakurira nyika kwete vanoda kukambura kana kunombora inoda vanhu vanomirira kuti upfumi hwenyika hunombotanga hwabikwa muhari topakurira nyika yose kwete kuti iwo akanuna muromo vanhu vese vakafa nenzara achema wese wonhuzora nhopi pamuromo kuti anzi akaguta iye asina kana chunhu ona nyaya yakaitwa kumanesi manesi ari kuchema kuti isi tibvisirewo nhamo iwo wakudzinga manesi chinofana kuitwa kudzinga nhamo hakuna ronda rinorapwa nebhandeji ronda rinorapwa nemushonga kwete bhandeji hakuna munhu anogona kupedza nhamo kana kupedza dambudziko nekuridzingirira achiti ari kudzingirira munhu akaritakura toda kugadzirisa nyayo manesi ese akadzingwa basa ndakatovatara ndipei maCV ndigare ndanawo ndingopedza inauguration munhu wese nesi akadzingwa basa dzokera pabasa pako tokuwedzera mari yako dzokera pabasa
Tisa mama tisa. Kukula. Izenzo. Nezvipi zvinoda kugadziriswa ndotopedza ndakotana zvishanu zvatoda kunogadzira. Wesi kana usingazivi chirwere hachirapike. Kurapa chirwere muri kuziva kuti rwere rwacho ndehwei. Chirwere chenyika ino ndeche governance kana leadership. Mukaona pashota chinhu pamba ziva kuti chashota utungamiriri. Mukaona panzi pamba hapachina munyu ziva kuti chashota utungamiriri. Musoro kana ukange waora zvinoreva kuti mutumbi wese waakuora. Ove inotanga kuora nemusoro yozoora hayo kumusana. Saka zivai kuti nyika yedu kuti inake ngatigadzirei chinhu chokutanga utungamiriri hwakanaka. Chidambudziko romuZimbabwe nderekuti nevatongi hatina vatungamiri. Vatongi vanoita sei? Vanoti tsvimbo kugodzi ukasawirirana navo. Vatongi vanoita sei? Vanoti ukasauya kurali kwavo vanokutevera mudzimba kuti sei usina kuuya kurali. Vatongi vanoita sei? Vanoti ukasauya kurali vanoti hatikupi chiedza chenyika, hatikupi munyu wenyika, hatikupi fertilizer. Ndosaka chiti vakomana vezanu chimbodzidzai, onai pamuonde kugara nhaka uona dzevanhu. Patiri kupinda apa tipei 5 years chete muchaona kuti nyika inotungamirirwa sei. Mozodzoka henyu tambotungamirira tagadzira zvamakakanganisa. Kana mune nhomba yenyu mozoita tagadzira nyika dura razara. Saka number 1 tiri kugadzira nyaya yeleadership. Ende patiri kugadzira nyaya yeleadership chatinoda kubvisa inyaya yekuba mari yehurumende. Corruption tichabvisa sei? Isu muhurumende yedu whether uri kansela uri MP ukangoba mari yehurumende chete tinokuisa kujere. Ende takuisa kujera haubudiko kusvika tati munhu ngaachibuda upenyu hwese uchipikira. Kwete kuti chombo unopedza gore achiba aba wanzi hawakuzikanwa chimbonoba uruko. Shamu unenge achiba apedza zonzi shamu yakuzikanwa chimbonoba uruko. Opeti mupofu unenge opeti mupofu habi unotora nechemumwoyo. Kisa mama kisa. Kukula. Izenzo. Hatidi culture yokuti vanhu vanenge vane upfumi ndio maminista ndio ma-MP. Upfumi hunofana kuva nemunhu wese. Munhu wese anofana kunge achidya mugapu renyika. Hakuna nyika yakasikwa isina zvakakwanira nyika iyoyo. Ukangoona poshota zvinhu ziva kuti pane varefu vari kudya zvevapfupi nekureba. Kana kuti pane vapfupi vari kudya zvevarefu nokuda kwekupfupika. Vandizvoshona ndataura? So upfumi hunofana kukwanira tose. Saka dzokerai kumba munoudza munhu wese hama dzadiwa kuti chatiri kunogadzira utungamiri. Ndazomutaura nyaya yemasoja vabidi. Masoja haisiwo dambudziko redu. Mapurisa haasiwo dambudziko ndeedu kaya. Madzikoma edu. Isu tapinda hatishanduri masoja. Kungosvika kuti masoja ngaagare kubasa rawo rekubharaki. Tikanodenhana neMozambique vakomana rovai. Because hakuna munhu ane tunhu twake asingaiti nyuchi mumukoko make. Nokuti kana usina nyuchi unodhererwa nababa wapa next door. Munhu ngaaite tunhu twake ndo masoja edu. Munhu ngaaite tunhu twake ndo mapurisa nemasiyayo edu. Jisa mama jisa. Kukula. Anyway, our soldiers, they've done a good job. Mukatarisa kunana Kosovo wakanorowa basa, kuMozambique wakanorowa basa, kuDRC wakanorowa basa. Ndapinda na commander in chief. Basa rangu kuti chokutanga masoja akuuya kuzoita a developmental thrust kana tisiri kuhondo. Oshanda ma-communities kubatsira vanhu kuita development yema-buildings, yema-roads, yema-clinic. Zvinhu zvichienda mberi vachigara nevabereki. Kutanga musi wa1 August masiyayo instead yokuti atevera vanhu mudzimba kuda kunyora mazita evanhu veMDC apa tiseti avamoga kunyora mazita evanhu vezanu hakuna izvozvo. Toda kuti munotarisa kuti mari iri kupi ndepapi patingaita upfumi. Kwete kuti nesiyawo munyika muno kwamarange vanhu vaitira tsvina pamusoro pengoda vasingazivi kuti munyika mune ngoda. Masiyawo aripo achiita basa rekudzingirana neopposition. Let them focus on economic intelligence. Jisa mama jisa. Kukula. Pandiri kupinda pamapurisa hakuna ndini ndakubata hakuchina. Munhu ngaite basa rechipurisa risina zvematongerwe
ziso repati. Zekara pia zirevi ziso repati. Zinoreva ziso repovo. So tukamutokera hapa. Ichipotanga kupinda mapurisa, hakuna mpurisa mchaona road block because alisino basa rao. Tirikuisa makamera, digital camera anoona munhu uchibatwa. Zviri centrally located. Chisa baba chisa. Unouya bana chikira bukata ndisi kuya umbeko kuona kirwa. Une mbova yemufaro wakarogwa nemufaro kubva uku kusvika uko. Nokuti nyika inenge yanaka yagadziriswa. Aribuze. Where there is no vision people perish. Dambudziko ratinaro munyika muno vabiti vabasket vamushoriwa inyaya yeleadership. Tikangogadzira paleadership zvimwe zvese zvinonaka. Nyika ino Mugabe did not build a nation for the past 38 years. Hakuna nation inonzi nation ine TV1 for 38 years. Hakuna izvo. Hakuna inonzi nation yokuti munyika vanhu vanorovana neyamatongerwo enyika, vanhu vanopokana neyama-election. Topana takuenda kuma-elections hatichatauri zvema-conditions. Munhu unofanira kungonyoreswa wasvika 18 years automatic. Nokuti isu tapinda government yedu is an e-government. Unenge uchiti musi waunongozvara mwana pabirth certificate atova mucomputer. Otopuwa namba ye-social security. Otopuwa driver's license inoactivate kwa 18 angoita basa. Otobva apuwa namba ye-employment number kuti paanongosvika 18 anoenda kutora. Isu ndozvatinoita izvi. Kwete mwewe hozhwa wokuyeuka pako mvura yanaya. Kana kuti kana waroera mudhuri ndopozoti hakuna nzira. We want to correct nyaya vision. Vakomana vangu ndakaona pandandinawo inclusive. Vaitoshamisika kuti vafanha vari kuzwanapo. But zvinhu zvese zvinoda kurongwa. Ukaona mai chaivo pavanotanga kubata pamuviri vanotanga kutenga manapukeni. Votenga mapambasi. Zvino mai vedu ZANU-PF havatenge mapambasi. Vanoti musi wainozvarwa kuti kombereko iripiko wedu wedu. Manapukeni aripiko wedu wedu. Nokuti havana muono wezvamangwana. So tinogadzisa nyaya yeleadership. Number 1 inyaya yeutungamiriri kuhugadzira. Tobva pavatongi toita vatungamiriri. Kumasabhuku ndiri kuvaudza basa kuti nyararai madhara. Pandiri kupinda hakuna sabhuku anopuwa $25. Ndiripo panapa isine ngoda yakadai. Sabhuku ngarohwe nemari, sabhuku anofana kudhakwa kusvika akagaro kuti nyaya dzemhosva ndedzipi. Kukula. Kwena sabhuku anenge ane nhamo imwe yekuti kwe. Akauya pabhawa haatengerwi doro anoenda muromo wakaoma. Akange ari muraini anenge achisekwa pasabhuku ndopa anenge pari pazambuko renhamo. Ndopa nemuzindo wekuti nhamo inoti pfu ichinhuhwa sechidemo. Toda kubagadzira ipapo. Sabhuku ngaagadziriswe, sabhuku adye nyama yehuku. Sabhuku ave nedhora muhomwe. Sabhuku anofana kunge ane dumbu rakakanikwa. Nokuti dumbu kana rakashama kutonga kunenge kwakashama. Ndokutanga chechipiri madzishe, tine madzishe edu about 276. Toda kuagadzirisira nyaya ndanzwa kuti 54 chete ndo vakapuwa mota. Vana Mnangagwa vanongofunga vanhu nguva dzema-election. Ndodambudziko rezanu. Hauite dumbu nguva yema-election, une dumbu nguva nenguva. Chisa mbamba chisa. Kukula. Izenzo. So masabhuku ndataura basa ratiri kugadzirirai. Madzishe. Panofanaka. Iyo nyaya yekuti unonzi chief. Chief ikuderedzwa basa rako. Unofana kunzi king. Handini mabasa apa. Mosangana na president kaviri pagore. Uchinzi dare renyika. Madzishe ndo ari padhuze nevanhu ndo vanogara netsika dzedu dzepasi chigare ndo vanenge vachitaura kuti president ukomoenda kwarasika. Nokuti president ndewechidiki unodaka zvibwe zvitedza zvinomuzorodza nokumupa mazano. Chisa baba chisa. Kukula. Isu patiri kupinda hakuna sabhuku kana ishe anogadzwa nehurumende naminista. Kana uri wokumalawi woda kuya kuzogadza ushe unohuzira kuti handei kupasi chigare toenda kuchieftaincy tree yetradition. Vanhu vanogadzwa ushe nemadzinza. Chehurumende chete kungochengeta marecords. Kwete kuda kunogadza vanhu ushe hwamusingazivi ndehwekupi.
Chisa baba chisa. Kukula. Saka hai. Vana vamashamo. Vana mambo nyamweda. Musagunduka patinopinda. Isa hatichinje madzishe ndozi bwezvitedza. Hari dzakatakura tsika nemagariro edu. Tinokuremekedzai nemadzinza edu. Tiri ipapo patinopinda hapana dambudziko tiri kufambisa zvinhu. Tiri ipapo panyaya yegovernance kune vamwe vari kuti vachihambisa vakapinda neMDC Alliance. Vari kutitorera minda. Hakuna murungu achadzoka kuzotora munda wemunhu. Murungu mutsva munhu akapuhwa munda. Asi zvatakida nezvokuti pamunda unawo sangoita munda wembiri. Toda kuti upuhwe matitle deeds epawakagara kuti pave nevalue. Unogona kuenda kubhengi kunotora mari zvinhu zvofamba. Chisa baba chisa. Kukula. Varungu hakuna uchadza adzoke murungu mutsva munhu anorimira nyika yake kuti nyima igute. Kana nyika yarimirwa tokupa mari inenge ichibva kuAgricultural Finance Corporation kana kuti kuAgricultural Financing Bank. Munhu achirima tichirimira nyika ike zvino munoziva kuti taifanira tichisaplya horticulture nakondozi dzaidisa kunana kunze kwenyika ndokwatakuda kudzokera iko. Munhu anorima imomo tomupa tractor village by village. Hatichadi vanhu vanofudza vanorima nemombe mombe ndezekudya nekukama mukaka. Tokupa tractor pavillage inenge ichibva kwamainingi nhasi nhaya kwamainingi. Munhu nemunhu ngaarimirwe netractor pevillage. Chisa mama chisa. Kukula. Kune vamwe vanoti zvaari kutaura hazviitiki mari anoiwana kupi. Mari tinayo. But mari iri kuti yakaiswa muhosipipe nemaburi. Haisviki kugadheni inoperera muhosipipe. Takaisa vanhu vanenge vanongolika tine sefa dzinofanira kunge dzichitakura mari. Mari iri kudyiwa. Kana muda kuona kuti mari inodyiwa sei bvunzai vabita. KuHarare kune vanhu vanovaka dzimba dzinenge dzine midhuri nemidhuri. Woshaya kuti upfumi hunongowandira pamunhu one sei. Iwo uchifanira kunge hwakatekeshera munhu wese. Saka munhu wese kubasa muna 2018. Munhu wese dhora muhomwe muna 2018. Zvinhu zvakagadzirwa, zvinhu zvakaringana. Tipei mukana. Ingoti makaita sei munongoda kuramba muchingoti kudai. Kunombonzwa kuseri kwakoni. Kana mumbakaramba wakarara neruboshwe unopedzera wakudzwa rutivi. Chimborara nekurudyi uone kuti manakidzira anoita hope akaita sei. Chisa mama chisa. Kukula. Zenzo. Ezoko. Saka hamusatambura kuna mwari kuti muchaita GNU. Hatiende kuGNU nokuti vakomana tiri kuvapukuta gete to gete. Andakati kana ari sangwena ini ndogona tosiya handikodi kukondesa ndotsvaga chebundo pakwekwa haigara chimurova. Ndotipedzerana nemunhu. Tomirira anenge abuda ipapo tozopinda naye mufainari. Handizve? Chisa baba chisa. Kukula. Izenzo. Ndakati kuna vamunangagwa uyai tiite debate paradio, uyai tiite debate paTV. Iwa ina iwe kuti ndakataura izvi iwe ndichitaura ndakataura izvi ndobvunza nomukoma paya pamakadai maimbozviitirei imoti no ndandisati ndaona ndoti makazoona makabhabhatidzwa rini muzita renyu rava ipi mutupo wenyu mutsva ndeupi mafambiro enyu ndaapi maitiro makachinja here izvozvo akati chamisa handidi wakabweza ndakandati chero uchida handetiroitira kumba kwako handina problem kana uchinzwa kuti you are not safe kumwe kwese ndouya kumba kwaunenge uchifira kuti you are safe toita debate imomo nokuti nyika inofanira kuona madomasa aripo kuti rakaora nderipi rakanaka nderipi. Samson nyama inonaka inotaura yega. Chisa mama chisa. Kukula. Namba 2 inyaya yeupfumi. Ndakutopedza topedza tikoti kupedza nguva tikakupedzera nekutaura ka mashoko haazari hamuroma hauzari kurevizika toda vanhu vanoita tunhu nyika ifambe zvakadii zvakanaka paeconomist tichingopinda chete tiri kutaura kuti bond note hatisika kurionazve isa mama chisa kukula izenzo tapinda isu hatisi kuda kuona nyaya yebond note but zvatiri kuda nokuti tiri kuti dhora ngariuye vana vabiti vakatogadzira kuti hatiri kuna naAmerica hatichatauri madhiri atinoronga tiri kuenda kuUK manje vhiki inoi
tinoda kunomeka sure tichingopinda isusu mari inenge ari machakwi uri mufuku ufukuta tiza bamatiza kukula aize vamwe muchanakirwa nenyika kutapirirwa kukanganwa chero nyika ichanaka ende isusu takati vision yedu ndeyekuti by 2023 Zimbabwe must be the jewel of Africa. By 2023 munhu wese anofanira kubva kuSouth Africa, kuBotswana, kuMalawi kuuya kuzoshanda muZimbabwe. Upfumi hwedu hunofanira hwane value. Nyaya yekuti inonzi Zimbabwe vanhu vachitambudzika munyika muno. Tine special development yatiri kuudza yekuti tiri kuti pano paMhondora hapafaniri kuita kunge matongo kudai. Panofanira kunge zvinon'aiti ngai magetsi moto uchidai moto maindastry achisumuka Growth Point ichisumuka vanhu vachinakirwa nemari migwagwa yemadust road unoita madust roads mukore uno chisa mama chisa kukula isenzo saka tiri kuunza yusa tiri kuudza maranzi tombotanga tine basket yemacurrency kwechinguva chatiri kufamba nacho asi tichigadzirisa futi monetary union tichigadzirisa futi customs union kuti zvinhu zvedu zvive zvafamba chii zvakanaka ende totaura kuti mabhengi hakuna munhu anoisa mari kubhengi isibiwa kwete mukaisa mari kubhengi ona yasubtractwa mari ikaenda kubhengi ngaibereke interestika ndozviri kuitika kumwe kwese ukachenja mari kubhengi inofanira kuuya nechi kwete kuti waenda kubhengi unotonoona haisina chunhu chisa mama chisa bhengi waita kunge baba wapa next door kuti ukakwenenesa mukadzi anodzoka asina chimwe chunhu zvinoita izvozvo chisa baba chisa kukula isenzo nezoko zvapinda ndazvoona zvapinda bozi ndozvamunogara nazvo handiti saka toda kugadzirisa nyaya yemari toda kugadzirisa nyaya yeupfumi toda kugadzirisa nyaya yemaindastry toda kugadzirisa kuti maindastry edu adzoke papo kuti aifungaira chiutsi vanhu vachiita mashift isati vhari kambani munhu anoti akapinda 4 akapinda 6 to 8 6 to 6 mumwe opinda achibva 6 to 8 mashift achidii vanhu vachiita ma8 hours avo ma8 hours mamwe mabreak zvichidaro kambani dzichirova dzichingenga ndopatoda kugadzirisa ipapo tine rural development iri ipapo paeconomy toda kuti mumaruzevha munhu wese ngaave nemagetsi kana usina sola unofanira kuva nemagetsi asi toda kuita reorganize maruzevha kuitira kuti vanhu vasangogara pese pese sabhuku anoshanda nadistrict planner vagadzirise magariro anoita vanhu kuti tive nemvura tive nemagetsi tive nepekufamba pakanaka marodhi akanaka tova nematoilets akanaka ndokwatakuita neinonzi development and urbanization of rural areas program yedu inonzi dura munofanira kunge muchinakirwa mune dura nedevelopment yekumaruwa vanhu vachisumudza upenyu hwemumaruwa kuitira kuti vanhu vasainda kuharare vanhu vange vane upenyu muno development must be brought to the people not for people to go to development chisa mama chisa kukula isenzo aiwa paeconomy tatopedza vabiti varova basa kudhara ndichari kupedza ipapo takuenda kunyaya yesocial services utano needucation bosi vanhu moda kunzwa mambodza ndichituka zano iri pano handina nguva naye hakuna munhu anofanira kunetsana nerima chingoisa chiedza chete rima rinotama chisa baba chisa takunopinda muhurumende paeducation apa takaona kuti isu patinopinda tinoenda inonzi child care grade 1 to grade 7 vana ngavapinde mahara form 1 to form 6 vabereki onavo tobatsirana nehurumende kuuniversity mwana ngaatorwa aipuwe loan tomeka sure kuti zvikoro zvedu zvaiswa padyo nevanhu mavanogara vana vopuhwa chikafu vachifidhwa kuchikoro kuti vanenge vakura vaiva nekwashi vasina chikafu chakakwana ngavave nefeeding programs muzvikoro vari kumaprimary school ndopatiri kudzokera ikoko uchaona kuti nyika inenge yanaka yakarongwa curriculum yakakanganiswa nevakomana ava naanozani minister nadokora tiri kuidzorera kunoigadzira ive neumhetura unoita kuti zvinhu zvifambe kwete kuda kuvhiringa vana nekuvadhoza nemweya usina kunaka chisa mama chisa kukula we are changing the curriculum toidzorera kuICT toidzorera kumodern technology toidzorera kumascientific subjects toidzorera kuti
kuti vana vachipedza toita tailor make kunyaya dzeeconomy yedu yatinakuvaka, so that Zimbabwe by 2023 is the jewel of Africa. Kone zangwena zokuti middle income economy by 2030 ndakati mudhara akasara mai we ndokunonzi kusara mai again anotaura nyaya yekuti open for business. Ndikati open nyika for business inopindwa nevanhu vasingakodzeri. Say Zimbabwe is best for business. Toigadzirira environment to be good for business. Not ngoti open inopinda mafia yakakuvhiringai mukabirwa mari kana vari vakarohwa mari padiamond vakarohwa mari pageyika pa naivo vanenge vachirohwa mari. Hatidi izvozvo, toda kugadzirisa nyika ive yebusiness, zvinhu zvifamba zvakanaka. Chisa mama chisa kukula tine health program yedu patiri kupinda isusu tiri kutaura kuti munhu aenda kuchipatara ngaawane the best treatment. Anofana kumhoroswa nemunhuwi wemajekiseni anorapa. Munhu anofana kungonzwa munhuwi otopora odzokera kumba. Asi vamwe ndoziva kuti muchanyemera kurwara nokutoda kuti mahospitari afanane nemahotera. Chikafu chinenge chirimo, manesi anenge arimo anaka how are you sir? Unonatirwa. Konenge zvino kuti ukaenda kuhospitari unotambura unobuda kwava kutorwara wese. Unonzi chida unoponera kumba vana amai muri kunzike zvino uyai nemvura yenyu, uyai nemuriwo wenyu. Patinongopinda hakuna mudzimai achabhadhariswa $50 zokuzvara kana kupona. Itiri kuti mudzimai ari kuita national service ngaapone mahara. Tozvatinogadzira izvo. Chisa baba chisa kukula izenzo. Saka healthcare yedu muchaona kuti hakuna munhu ane BP, chirwere cheshuga, cancer anofa. Munhu wese anofana kurapwa neprogram yatiri kuisa yokuti hurumende inopindira pana unobhadharawo zvimwe zvidiki zvidiki vanhu zvikuru zvitokugadzirisa. Hama dzadiwa, handingapedzi program yese. Manzwa program yenyu kuti munomamubayira. Kana muchida kuita mubayira womufaro itai kuti muvhotere paMDC Alliance. Muchaona kuti panenge pane chanza, pane candidate yedu inenge iri muruoko. Rwendo rwuno, rwendo rwuno. Munanga kwaere kana kuti chamisa? Munanga kwaere kana kuti chamisa? Munanga kwaere kana kuti chamisa? Zanu-PF kwaere kana kuti MDC? Chisa mama chisa kukula aindaona chame kuno kumakarongeka kwambaira tokutendai vabaira kuno kumavhosi ndakaona kuti maamune 29,000 nike ndakaita 25,000 vakanyoresa, just a slight decrease, but vakanyoresa vacho vese vasati vakanyoresa ndamunonyoresa tonovhota neuwani toda kuzvasinzita rova 24,000 zanu moinyara moi 12,000 tengetai vhoti mukai mongomirira musi wacho monosvika monoti chinja ezoko ndozvamunonoita. Musabetsana nemapenzi ivheni zvavari kuda masiriyo nhamba vapei kuda kukuvhundisira kuti kufunge kuti munoonekwa. Hapana zviripo zizarina nyanga kuita kwavashaya kutsvaga utano mugate. Saka siyanai navo zvavanoita. Handei tinovhota muna July tine 3 months kuti gadzire nyika yedu, 3 months kuti nyika inake zvakanaka. Nokushuvira kuti muve nerudo, tidanane, musavengana muMDC, tive nerudo munyika yedu yeZimbabwe. Tonovhotera shanduko, zvinhu zvedu zvofamba zvakanaka. Let's go and vote for change. Let's go and vote for Zimbabwe. Let's vote for our future. MDC is the game and the game in town. Toisa nyika pa next level. God bless you. Maita basa hama zangu mwari gamutirei zvakanaka. Thank you very much.